see guys, but the people nice. Ndakanga bhembe. Hembe dzese dzakanyoro. Ndapfeka tudobodaba. Sekuru suniri membo kuredzera reketi. Riri very funny. Riri very funny. Rufamba richidoni. Asambopfeka hovhorosi kubva asambopfeka hovhorosi. Never. Hovhorosi. Yeah. Ofilini. Oh, we take it. Oh, we dadu baba, dadu. Really fun. Really very fun. Doesn't do that in the mind. The water package leg gives us. Ah, Mangwan. Dodo guys, I'm Mangwan and Sherry. What am I seeing my bagwash? You know, she went to 5th. Toto animal. Right. No. Those no necessarily my hovhorosi and nigga can go there. So no, that's the quite booty man. You don't stare and then straight down. You go not to one leg out, another leg in. Not beginner fast eyes of big pass. Sekuru soon. Because I so good for vegetarian. Yeah, yeah, triple. Right. How change our food? Today. And this is so good sunga. This comfortable no sunga. Hey, bend the watch and that's not in bed the chain. This one that I do one just so right as a corner soon. Marwakanaka guys. Hey, Dumbura Kanaka. Dubula do not as a second. Not. Now good at guys could eat a puppy. Guys for the people. Up but the Buddha and the Gamma deliver who could you create few destroy any side kunoku cannot see ya. Then you could not but a sang and a foot it covered jacket. So maybe Mangwana chapel at least 143. Guys, I've been trying by all means with Nimboshana Bukurangu in Bofamba. Vanchetas of Paisos this week. So if you want to order mukati, please let me know so that in the garanda gasama order. So papa nature zototi muswaka ndikudzokera notora zvimwe zvinenge zvasara. Saka papa zvakata sezviyo chichi ndinasvo. Zvinhu zvakatongokwana chi. Saka pane zvimwe zvandoziva kuti senzungu I told you guys before kuti andigoni kuzopa munhu dzisina kusarudziwa. Saka dzidzi ndo dzinenge dzandimisa kuti mamwe munhu ndimupe zvinhu zvake nenyemba ndo dzimwe futi dzandakaona ndinoona kuti akanambodzipepeta pera achisarudza ndopa munhu zvakanaka. Saka nipa papa ndoda kutora dzimwe nyemba, ndotora dzimwe nyimo, ndotora dzimwe nzungu, ndotora zvimwe zviyo, ndotora mhunga imwe. Guys, I didn't know kuti mhunga ichamanyirwa nevanhu kudero. Saka ndotora mumwe mhunga because handinayo so far. Imwe iripo yacho ndoda kuti igogadzigwa futi. Saka handigoni kuipa vanhu isati yasogadzigwa zvakanaka. Saka ni ndotora ndosaka ndizofarira kuti nditorere kupi kuri kumusha zvinhu izvi because zvinogadzirwa zvava zvapera ikoko ina ndakuno kune pressure inozondinetsa. Saka ni ndoda kutora imwe mhunga, ndotora mamwe mapfunde. So guys, if you know kuti you want mapfunde, you want mhunga, ukuda zviyo, ukuda nyemba, ukuda nyimo, ukuda nzungu, garai mandibata. Vazhinji vari kuti lese kana abhadhara senhasi akutoti mangwana ndoda zvinhu zvangu but lese kumashure kune mwana akatanga kubhadhara veve. Saka kazhinji kachoni unoguma wazopa kuti kuavoida chi maybe kuzoti munhu anogona kusazowisa kuti sei ndatobhadhara izvozvizvi usina kundipa. But I'm happy kuti some of the people ngorototi zvimbomira kutondipa zvangu mbotanga akochi nezvavo but ndesikati kuti zvidero because ida kuti vaya vakatanga kubhadhara ndonga vatanga vapuwa iwo ukabhadhara sanhasi indauya kuno kuHarare then you say kuti ndotoda zvinhu zvangu izvozvi zvinobva zvazondipawo inconvenience kwandiri. Saka to avoid my problems garai mabhadhara guys so that ndozoti kana ndichiuya nezvinhu mhunga mabhaketi 20 ndongwa mabhaketi 20 evanhu because ndiri kutya kuti ndikazozviwanza inini kunoku ndogara nemhunga yandozodi yotadza kuwana vanhu ndonyaya ndenchiitira inini uye pane chiti gara wabhadhara in advance kapo nditozoti chinhu ndechanhingi hamozviona. Then uku kumukuzviona slab yedu yatingi yacho July 17 yakapera mukona pa DPC ari ukokoko
mabrickforce akauya planning pakati ngetichanda zvakare. What you're seeing here ndezvekutoti brickwork yedu ndoya panapa apa pachaya zvimapila pamukuona apa. So that's the brickwork you're seeing there. Kusvika kukona ukokoku kurava kuti from there takutonobata kumusoro kutoti tinobata ring beam. So if you're seeing kuti isusu we started yesterday brickwork and today kunze chete kauku vakuseri uko kurava kuti isusu tinofamba nebasa, we don't joke around. So kune vamwe vanenge vari dhiveve kuti maybe you guys you overstay pano pangu kana kuti zvichatora nguva. Look at where we are right now. When you give us a contract, you guys, for the people, when we mean business, because why it turned out to pay the. So this is where you are seeing us stapo. I think a few days ago, Makatuna just slabbing. It only took us 3 days with slabbing. So now this is the outer way they are tinayo. I think in 3 days, take up to maybe vanhu vakusvadzisa kuseri ukoko because kuno kundokakatonyanya kukura saka mamwe acho tasemuone zvikuiti asinaizi saka oya panapa kwatiri kuisa saka iri ndo bedroom rataitaura riya iri muriona manje mawindows mahombe ezwo oya area ineyi ndo ichange nemabathrooms nepantry toya kunoku ndo kune scannery zvakare saka pachiorapera papa apa ndo paperera vhu. Alright. Saka oya pano then this is the scannery. Saka dangokuradzai kuti because I remember pane mwana ezoti mota yakawandisa mota ndo kupinda mukati. Ichi chitina chakanaka ichi chisote dzimbotaridza chakanakisa sinamboiti chitina chedu chatiri kushandisa pano handipinda mukati zvakona. So right murungu ukuwasei nebrickwork yedu kuti chiiwo chiona sure tivopinda mukati zvichiona handei murungu tichionesana kuda pane pakanyipa pamwe wasina mabrickforce kuti apa majamba hadei alright aiwa zvokuinamene uri kuzvionawo sei mukati macho iri kubuda iri 230 kayaika kuti 115 iri 230 wambowaratidza sisi zvichindavatumbira hanzi kudi vatibai vari kufamba nebasa zvitina zvakutopera kuti ndatovaudza onda abdul wachari go arimo saka kwatanga kuvakwa but am assuming kuti panopera zuva ramangwana that's Saturday ndarumwa nechinhu chiita seuwo unorisere rinoruma ngombe saka ni I think on Sunday ndichamboenda kuprasa like I told you guys ndinoti ndiotora namama kuti vauye because vakanzi vauye ndongamboita pareview check up dzavo so kubasa kunodiwa asi futi utano hwakanaka. So I think ndakakommunicate naye uyu futi kuti ndichati Sunday because life yangu pakafana baba iti ndiye last week ndikati ashigoni kuti ndicho dero chichindisvika zvimwe zvinhu zvavanhu vazhinji vamwe vada kubuda kunze kwenyika vamwe ndewe south vamwe ndewe kuuk vamwe ndewe padhuze vamwe ndewe agariwo muharare vanogara kuzhe kweharare saka vaida zvinhu zvavo ndikachirega ndimbotanga ndavapa zvinhu izvi ndochiti Sunday ndamboitawo effort plus panapa tichionesana kuti zviri kufamba sei after 1 week. Saka mangwana I think I have to go without failure. So ndizvozvo guys for the people. Bye bye.